Zimbabwe Electoral Commission appoints new chief elections officer azvipere mushe. Zuro ndizuro patainzwa nhau aiwa dzima protest pamusoro aiwa pekurigwa kwema-elections, corruption, cronyism and the likes. Now tomuka kuchinzi aiwa ZEC appoint a new elections officer. Don't subscribe or like on the bell icon. Tipira panapamu the Zimbabwe Electoral Commission ZEC has appointed Mr. Simbarashe Tongai as its substantive chief elections officer CEO. Mr. Tongai replaces Mr. Utloile Silaigwana, who retired last year and has since been appointed commissioner in the Zimbabwe Prisons and Correctional Services ZPCS Commission. Mr. Tongai, who has been serving as ZEC's acting CEO since December 2024, has extensive experience in public administration and election management. In a statement, ZEC said, Mr. Tongai is a seasoned public administration and election management expert with experience in both regional and international elections. His wealth of experience positions him to lead ZEC in achieving its long-term goals. Before assuming his current role, Mr. Tongai was the Deputy CEO responsible for the administration. He was also General Manager responsible for Human Resources and Administration at the National Peace and Reconciliation Commission, NPRC. Thomas Kwanomuda panapa, aiwa, arikunzwa kunzi, aiwa, Mr. Tongai vachinzi vapuwa chimuti kuti vatungamire ZEC. Vachinzi vachaitungamira, aiwa, zvine unyanzvi. Vanhu vatotarisa kunyanzvi hwekutoriga munyika yeZimbabwe vaitoti zvii zvatakuitirwa izvi. People now we are seeing them, they're no longer interested, and the turn out yevanhu vangatononzi vangadzokera zvekunovhota aiwa ingatova ishoma. Noda kuti they know kuti these guys aiwa tinge tingoitira zvedu pasina. Vanhu vanoziva history yakaitika muna 2023 zvaingova pachena, but panguva ino vachinzwa this update yekuchinjwa aiwa kwethe CEO panguva ino vanhu varongotarira zvavo vanongoti aiwa ngazviitike tazvinzwa. Imoti dzamafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda kume section medu dzamafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.